Ngatitarisei mwaka yegore. Mwaka zvinoreva nguva dzegore dzakasiyana-siyana. Tine mwaka yegore mina inoti tine zhizha kana kuti masutso, tine munakamwe, tine chando, tine chirimo. Panotanga zhizha ndipo panotanga kunaya mvura saka ndiwo mwaka watiinawo. Tadzidza kuti tine mwaka mina inoti zhizha kana kuti masutso. Tine zvakare munakamwe, tine chando tozopedzisira nechirimo. Number 2 tinodya chibage chinyoro mumwaka wemasutso ndopatinodya chibage chinyoro. Kureva kuti nemhaka yei nekuti ndipo panenge paine goho rekutanga. Saka panotanga kunaya mvura zhizha masutso ndopane goho rekutanga ndipo patinodya chibage chinyoro. Number 3 mwaka unotonhora chaizvo unonzi mwaka unotonhora chaizvo unonzi chii? Unonzi chando. Saka chando ndomwaka unotonhora chaizvo. Number 4 tinodya mutakura mumwaka wechando. Ndomwaka watinodya mutakura. Ndoda kuti mucherechedze kuti mwaka idzi tinodzinyora tichitanga nevara guru zhizha masutso chando chando. Number 5 vanhu vanosakura mumwaka wechirimo. Saka mumwaka wechirimo ndipo panotanga vanhu kusakura. Number 6 tinopura zviyo mumwaka wechando ndopanopurwa zviyo mwaka wechando. Number 7 tinokanga mhandire mumwaka wechando zvakare. Saka mwaka wechando unoitwa zvinhu zvakawanda. Number 8 mombe hadzifudzwe kana kuti hadzifudzwi mumwaka mwaka wechirimo nekuti vanhu vanenge vakusakurira vanhu vasati vasima uye nekuti munguva idzi kune uswa hwakawanda saka dzinoregedzerwa mombe. Ndizvo zvatinodzidza pamwaka iyi. Saka tofanirwa kuziva mwaka iyi kuti tine zhizha inogona kunzi masutso, tine munakamwe, tine chando, tine chirimo. Saka kana chiti munakamwe tiri kureva mwedzi kana nguva inotonhorera zvishoma tisati tasvika pachando chakanyanya. Kazhinji munakamwe inouya pakati pechirimo nechando kana kuti kutanga kwechando apo mhepo inenge ichangotanga kutonhorera asi kusati kwakutonhora zvakanyanya. Saka ndo unonzi munakamwe.